pamberi pedare ramabutasa. Ndamira pamberi pedare ramabutasa. Zvese zvichataura ichokwadi. Ndikanyekwa ndichabatwa neMwari. Ari mubatsiri wangu. Ndine nyaya dzakaita 3 ndinofunga, asi dzakada kungofanana. Asi kuti ndinyatsochencherechedzane musoro neeji yangu zvakutisa. Ndinokumbira kuti ndiite reference papepa pendakanyora. Yekutanga yabhonzo. Yekutanga yabhonzo. Takanga tiri pa meeting yevideo yevillage yese. Tiri pa meeting yevideo yese. Bhonzo akatanga kutaura zvekudisturba discussion. Achimbonyaradzwa kusvikira zvakasvika pakwindi kuti takabva vakomana varume vandinoshanda navo vakazobva vaenda vachibva vaita kusimudza kubvisa kuti abude kunze, but hazvina kuzogoneka kuti tienderere mberi nediscussion. Takabva tamira, saka wakatadzisa kuti ndiite basa rangu musi wachiruro. Inini handisi kuzwa kuti yakamiswa nokuti yakapera. Sekretari wevidiko akaripo, sekretari wasabhuku akaripo, nanhasi sekretari wevidiko aripo. Kwete papane miti ndo zvandaida kuti nditange kutsanangura zvakaitika. Chakaitika inini ndichitaura chokwadi mapo. Pameeting handina kudisturb, but ndakazwa foni yafonirwa kuna mai vangu varara nasabhuku vachititi Bhonzo mwana weye. Taura zvaitika pameeting. You were there. Pameeting ndairepo. Inini ndine mashoko andakataura pameeting. Ekuti chii? Ndakati inini pakataurwa nyaya yezvidhina zvekuita pachikoro. Ndobva ndataurawo mapoints angu ekuchikoro ekuti hauna zvidhina zviri kungoenda kuchikoro, asi hatisi kuona kwazviri kuenda nazvo zviri kungobiwa pamadhirori. Ndezvemadhirori zvaitakura zviita kuchikoro, zviri kungobiwa, hatisi kuona kuti zviri kufamba sei. Pameeting ndaingotaura pameeting, kwete nasapo. Iwe waiti zvikubiwa? Ehe, Zvikubiwa zvakatobiwa nevanhu vakawanda. One example, munhu akatoba zvidhina zvachona umwe akabata. Ainzi Kashongwa akaita kwaishi Saungweme. Ndobva anobhadhariswawo, but vamwe vaitotora vavasiri ikubhadhariswa. Saka ndo zvandakataura kuti zvidhina zviri kutorwa wani nevanhu vachitengesa vachiendesa kupi
kudzimba dzavo vachivakisa zvidhina zvepropa. Nyaya dzake inhatu. Yekutanga ngeyekuti takadaidza meeting yevanhu wese ndiine chinangwa chekuda kuedza kutsanangurira vanhu mutemo Traditional Leadership Act. Saka pandakauya ndichiintrodusa nyaya yangu yakatanga kureisa maquestions zvakazosakisa kuzoti iye manje azobva ataura achiita nekusimudza maoko achindinongedza achida noni kusvika zviya zvekuti munoona kuti hatisina order muno, and ngoti tashaya order ini ndakazosvika pakuende kuti warumika kana kuti tichaenderere mberi nemeeting iyi hazvichaiti. Ndakuona kuti chakanaka pano ndechekuti tiregere hedu meeting yacho nechidzidzo chacho. Chakamuinfluenza kuti adaro handichizivi, kana chiripo dai akanditaurira ndikachiziya. Unobva kumusha kupi? Ndakakurira kuGokwe but ndakakurira kuGokwe but vakuziva mai avo Kuna masabu Gokwe ari anobvumirwa kutaura masabu anotaura achichera meetings mucommunity achichera vachiteererwa achiteerera unokundozvikwa kana sabu kada kutaura zvada kutaura tinomuitira na because unodaidza meeting sabu vakadaidza meeting aine intention yekuendesa message kuvanhu. Message yakazoita message kuvanhu ndinava newe uzvizva zvatokutaura. Message yasabhuku yakadedzera vanhu yakaenda here kana kuti unhu hwako wakatarisa sabhuku kuendesa message yake. meeting yakaitwa ikapera kutaura chokwadi ini ndaakuka ndoda kuti nditaure chokwadi pamberi pamako. Inini matauriro angu ndinokaka, handigoni kutaurira pasi, ndikataura pasi handizogoni kutaura. Ndotaura futi ndichisimudza maoko. Saka but unoziva here kuti kutadzisa sabhuku kuita basa rake kana kutadzisa ichi kuita basa rake kana kutadzisa mambo kuita basa rake unoziva here kuti ndinoziva mambo but village inode kupurira Unoiziva here? Unoiziva here section 48 of the Traditional Leaders Act kuti inoti chii? Section 48 yeTraditional Leaders Act kutadzisa sabhuku ishe kana mambo imhosva ine maximum jail term of 6 months nemombe not exceeding 6. Unozviziva here? Mambo ndinozviziva. Aiwa, kutaura chokwadi mambo. Inini ndiri kuti pache zvangu zvataurwa kuti ndakatadzisa meeting yokuitwa. Inini hangu handisi kubvumirana nazvo papa nevanhu. Iwe une chigaro chiri mucommunity? Mucommunity handina. Tiri kupasi. Imwe yacho ndi Mai Kasu. Mai Kasu ndiwo vanochengeta mukomana uyu. Takawadaidza kudare kuti titaure navo tichiedza kuda kubatsira kuti tinobatsirana navo sei, asi panzvimbo yekuti wange wari munhu anouya ari calm achiteerera tichitaura navo, vakataura kuti imi hamugoni kutonga kunoko, hamutongi zvakanaka, kumusha kwedu isusu tinotongawo mhosva.
kumusha kwavo vakataura kuti haichazviti wakati kushurugwere kana kuti kushurugwere. Inini manje kuti ndicharamba ndichenderera mberi nekutonga nyaya yataida kuti titaure nemukomana uyu kuti adzikame. Ndiwe tanga tiri kutotonga wacho tichida kuti adzikame aitewo munhu kwani, but mai wacho manje wachibva waipindira wachibva wakanganisa, saka hatina kuzoenderera mberi. Ameno achitouya kuzogara muno aizvinda ikugara muri sara pawana kuti muri sara pawana ndo relationship asi hamusi mai yakutumbura ndo pane kuda paite uku kwamunogara uku mune chii? Mune plaza here? Mune chii? Mune plaza kumusha kuimbe kuri vana kasu vechiraro wana chiraro, wana kasu vechiraro nenyanga. Nenyanga. Okay. Right. Saka imi nyaya yenyu ndekuti sabhuku makamushora. Sabhuku ari makagona kutonga. Makamuti hausi kugona kutonga. Isusu kwedu titoriwo masabhuku tinotonga. Asi chamusingazivi manje mwana wamambo muna Dhaku. Ukasvika kwamambo Chireya Ugokwe ari kunomwiwa mvura munhu wese usati wapinda mudare. Hausviki uchiti kwedu kwaMutasa unotopinda haumwi mvura unogara zvaunoda, unoridza kana redio unoita tsika dzenzvimbo iyo ndo zviri important. Saka sabhuku chakamurwadza inyaya yekuti makada kumuchinja tsika dzake dzaanoita munzvimbo mani make. Imimi muchiitira izvokusapota bhonzo ndoda kutsanangura mukaukauka. Inini ndiri mugari wemuchidzikwe village, ndiri mugari wemuchidzikwe village. Samai kasu sekutaura wakaita inini vachidzikwe ndinovaziva kungovaona, handina pandinotaura navo. Nyaya iripo ndeyekuti ndisabhuku ndongoziva kuti ndisabhuku, but kuti ndine nyaya navo kana kuti chii sabhuku zvavakaita ndozviziva. Sabhuku ndo vanga vari video chair for the past makore ano, ndo pandainyatsokoraziva vachiuya neuvideo chair. So vari kuuya neuvideo chair sabhuku vakandifona, vakafonera Sakasi vachibvunza vachiti bhonzo chii chenyu. So Sakasi munhu anga chimbova nemiviri yanga isiri kuita zvakanaka, saka ndini ndainyanya kuzodavira mapozi zvakawanda. Saka vakapindurawo tikati mwana zvikai munogara naye here? Tikati kwete. Akawanawo stendi yake kunonzi kumanew settlers pamagrasslands, ndo pave nestand. Asi all along mwana aigara panopamba pamakore 7, asi ezvino ave nestand yake ndo kwakudara. Ndobva vati hunhu hwakaita huna kudii, hahuna kunaka. Isusu nobva tapindura tikati akaitei, tika behavior yake yanga isinomira zvakanaka. Tikati kana mwana akadaro akadii, akakanganisa. Ndo zvatakapindura nababa wake tiri vana sara pavana. Ndobva vati munogona kutaura naye here? Ndobva tati handingaiti dambudziko kutaura nemwana. Ndobvawo zveshuwa ndakamufonera manhero acho, noti vakati kana mataura naye mukamufonera munazodzokawo paniri mudii mundiudze kuti ati chii. Ndakamufonera ndikati usvika kumba. Akasvika zveshuwa kumba. Ndobva ndamubvunzawo nezvenyaya iyoyi. Akati
zvandaita ndikatsanangura pamwe munogona kufunga ndimuyeri ndobva ndazoti kuna Sakaso ndikati isusu vanhu vakuru ngatimbonzwaiwo kune vamwe vanhu vanga vari kumeeting tinzwa kuti zvii zvamboitika kumeeting kwacho. Ndakafonera secretary vezvidhito ndobva ndataura navo ndikavabvunza vakati pakanga pareizwa nyaya yemadrugs. Nyaya yemadrugs yakareizwa neumwe mugari wemuvillage achiti Sabhuku mayupi enyu anyanya madrugs muno mamagarasadza dai matibatsirapo. Ndokubva Sabhuku handina kuzonzwa kuti vakapindurei but mayuta kuburikidza nemwana womupurisa waSabhuku ava akatovawo one akataurawo point iri kutaurwa nyaya yekuti madrugs pamba pababa vari kubvunza madrugs ndipo pane mushandi mukomana webasa ari kutengesa madrugs zvinozikamwa nevillage. Ndokubva patanga kuti vakakonana kutaura nekuti babava vakatanga havana kuda kuataka mwana womupurisa vakanoataka mukomana ari mukomana ari kutengesa madrugs munomuziva pamba pake mushandi atoripo izvo tikatoenda chiti ndopata munhu akutenga madrugs aripo tinoawana zvekutengesa handizivi zvokuti anawo nhasi kana kuti haana handizivi but ndio pane nyaya yekunzi anotengesa madrugs. Saka musarambizve kana achitengesa tikaenda tokusvika tiona kana achitengesa ndo zvakabuda muvillage kunzi mayuth achiti ndiye mushandi wenyu anotengesa chi madrugs. Saka nyaya chatombwira ndati tinokwanisa kutumira mahindira here izvo zvipongorwani mozomira mudare semawitness kuti akutengesa madrugs. Inini ndiri kutaura zvandanga kutsvaka information kuti ndo zvandakanzwa chinzi izvozvo tine anti-drug campaign saka tikatozwa kuti pane unototengesa tinovatatoenda tokutobata vanhu saka ndosaka ndati uyu taakutobata asi kana tamubata manje panozoda mawitness ekuti uyu munhu anotengesa chii madrugs. Saka munhu anowitnessa kakawanda kwazvo munhu anotenga madrugs. Saka imi makamutaurira kuti uyu anotengesa madrugs ndiyo tuda inini nyaya yakakosha ndosaka ndiri kuti yakataurwa pameeting nevanhu vakanga vari pameeting. So inini ndandiri munhu anga kutsvaka information yemusikanzwa yemwana ndiwo pandakanzwa kuti ndo pane noiuya pameeting pane vanhu wane mazita saka muromo wakavhurika zita remunhu wakavhura muromo ndiro hatiti vanhu kuda munhu mainingi akati abaningi akati kusiyana kwazvinoita ambuya muziva kuti ndipoti baba waka pawasunga nyaya yawo yawataura kuti nyaya takanetsana nani naSabhuku wataura kuti inyaya yezvidhina wachiti isusu atakupopota kuti vamwe varikutora zvidhina vamwe vasikabhadhari vamwe vachitotengesa vamwe vaita sei imimi mazouya mukati pakazofona nyaya yemadhiragi Sabhuku ndo zvandoda kutaura kuti pataura Sabhuku nemanjisa vataura kuti pane mameeting matatu akatsanangura yezvitina hawana kuti mameeting matatu wati mhosva nhatu not mameeting mangani dzakapara mhosva yekumisa meeting iri pameeting 1 mhosva yekushora dare meeting 1
anzo mosai mwacho chingani Ikushora sabu. ikushora sabu Meeting one hatina sabu Hatina sabu. kuno meeting one Imimi point yandikuona. Wana wemadrugs vakazoti sisati kuda kutaura nyamadrugs asabuku because mupurisa wasabuku ndiye anotengesa madrugs. Ndozokuda kutaura ke. Aiwa, kwete mpurisa wasabuku. Maana anoshanda pasabuku. Haashandi pamba pasabuku. Wemupurisa. Anoshanda pane umwe munhu. Mupurisa wasabuku mwana wakewo ndiye akaita contribution yekuti panotengeswa madrugs. Pamba apa pasiri pemunhu ari pano. Saka zvakatireta noise pakudini. Saka noise yacho ndio saka ndati kuti vakanga varipo vevillage. Kunonzi pakanga pane kakupikisana. Kokuti ava vane mushanda anotengesa madrugs vakatanga kuataka vakomana ava. Vaitaura kuti ivo munobvunza nyaya wani, ivo mune mukomana anozviita. Apa sabuku vakamira mberi. Sabuku handizivi kuti vaiita basa here kana kuti vanga vakagara, but vanhu vaiita madiscussions pameeting. Sabuku ndo vachiya meeting. Vane vakamira kumberi semutungamiri anditi. Vana vari kunzi musaite zvepachibhozi isi titori moti hatikuona mabhezi. Hatidi munoita zvemadrugs. Ndi basa rasabuku kuendesa information kupi kucommunity. Inofana kutambirwa nemunhu wese uchida usingayandi. inini ndiri kuicheya mudistrict Ndocheya. saka ndikatozwa kuti pane parubikwa tototo parubikwa dhiraki parukase mwoyo wangu unobva watofara kuti ndaonawo pekutangira kuti makomuti asaone zvaari kuita. Saka iyi ndiyo dudo ndanosada kuti mahindira Ndo zvandiri kuedza kutaura. Hazindawani mudzoke. Inini ndanda sabuku makazomusora ka. ine handakusvora izvo sabuku noti ndandisitoriko baba. no it's okay Asi kuti sabuku pavazotaura handikwanisa mondiri kuti maikazo pamushure pekunge mukomana uyu vati aita zvaite kubva panyaya yemadrugs kuti ataura nyaya yekuti mutengeswa madrugs ndepababa vakanga vasimudza point vachiti sabuku vaadrese situation yemadrugs. Ava vakomana kuburikidza nemwana womupurisa wasabuku ndiyo vakomana vakakontributa pakuti madrugs anotengeswa pamba pababa. Vataura izvozvo haina kuentertainwa nyaya yemadrugs pameeting nokuti ava baba vane mushanda anotengesa madrugs vakanga havana kutoataka mwana womupurisa wasabuku, vakanoataka uyu munew settler akapiwa munda kumusoro ndiyo wakanoataka. So ndakabvunza secretary akandipa information. ini chandakuda manje musati mabva panapa ndodawo munozonyanywa padeskiyo ndoda contact person contact yemunhu kana kuti paarea panogara munhu iye wamutaura yemadrugs musasataura ine zita rake avo ndoda ndinongoisa zita racho isu toita zvatoda kuita because hatisi tomoda kubva muchigara ipasi taibva ini yechitatu ndiani ndiya maindov gara pasi yechitatu ndiya maindov yaziya maindov yaziya aihovhu wakati pa meeting iyoyo vakataura zvakaita ndo zvakaita instigate noise yese yakazobuda iyi nokutaura kuti hatina sabhuku plus vakataura kuti nofunga pane kapepa kendaita apa mati kudheerera nekutuka sabhuku maringe nezvidhina zvaienda kuchikoro ndiyo imwe yacho iyi yakaitika asi iyi yakazopera kuitika yekuti takanga tine kuti tiri kuwaka kuchikoro saka ini ndakanyora kulenzi ndikakumbira kuti zvidhina zviri kudonha panonzi pamadhirihori tibvumirei kuti titore zviende kowaka chikoro. Vakanditi go ahead ndizvo chaizvo izvozvo chinhu chehurumende chinovaka chimwe chehurumende. Ava vanga vaine pfungwa dzavo kuti dzanga dziri dzekomiti yavo yekuti vanoda kuzvitengesa waite mari.
Saka takaita argument yekubvira kuti uyu utaura wakazosvika pakunditaurira kuti iwo wakapusa maningi, wakafunda futi, asi uri kutsvake kwamagarasadza kunoku. Chinyi chikunoona kwamagarasadza? Kune mare here kunoku? Kwabva ndazwa kuti kwi, ndobva ndakatsama ndipa kuti ndakapusa, ndakafunda, asi kutsvake izvozvo ndo zvinhu zvakandirwadza. zvatoda izvi mudorisi zvimwe zvacho just simple peer imweche peer zviri kunetsa yacho peer nepamwe pacho zviri kuleka ruzivo right imwe nyaya yaodekubatsirei marisettlement mune committee of 7. Committee of 7 is a political wing. Then tina sabhuku naishe iyo traditional wing. Anzi kana tiri koko mashandiro atinoita ndeyekuti sabhuku necommittee of 7 zvinoshanda pamwe chete. Sabhuku haoperate a parallel structure, committee of 7 ichioperate a parallel structure. No, sabhuku inini ndizvaimwe ndakatobvokisa musuno. That's my suggestion. Ndakabvokisa musuno kuti tiavoid nyaya dzekuti masabhuku ndikunetsana nemacommittee of 7. Sabhuku anofanira kunge ari part of the committee of 7, so that whatever is discussed in committee of 7 anenge ari over what is input ya traditional side. Then wamwe iti ndamhuri kuti wamwe kuti kumaprazi hakuna sabhuku. Ai, that's a lie. Kumaprazi masabhuku ari chii ariko, and izvo zvaakurecognizwa zviri pamutemo nemadzishe. Saka izvo zvitiri pakati peprogram yeimplacement neresuscitation yekuti pese paparuzi pana ishe, paparuzi pana sabhuku pakaenda mamwe wakudzorerwa mujiri muzvigaro zvavo. Hakusina kunonzi kumapurazi hakuna sabhuku kukati hakusina izvo. Masabhuku kumapurazi arichi arimo, madzishe masabhuku arichi arimo, madzimambo mapurazi arichi arimo. But chachiri kuleka ndinozva kuti panodliwa panonetsa. Vanhu vakangova used kuti kana ari kuda kapiece of land kana kaiti kapiece of land anoenda kucommittee of 7. Committee of 7 yobva yatosaina yobva yatinetsa bulenzi paripo mupei. But now that sabhuku wako kuti aiwa kana zviri zveland ndino chekuita neland, so I must be part of one anoita decision yekuti munhu ari kupiwa here ipapo ndopakutangisa izvo zvakafanana neexample yekupa yezvidhina yemuto handisi yezvidhina iyi sabhuku akaita decision, committee of 7 ndobvaita decision, madecision arichi ari parallel. Because committee of 7 kuti ngatitengese zvidhina izvo zviri mumadhironi tiite homwe ondo homwe yacho ndei kuti yanga ichazobatwa ndiani handizivi apo, asi wati ngatitengese tiite homwe. Sabhuku obva waya vati no ngatisatengese zvidhina izvi zvidhina zvinovaka iyo ichi iposition yani yasabhuku nevidiko yani yake. Saka tikuti chakonzera problem ichi, chakonzera problem ndechekuti sabhuku necommittee of 7 hamuna kubvira magara pasi mukaurana kuti muda kumboita sei nezvitiro, because munoona zvinoita we don't want kuti traditional leadership nepolitics tinge tiitonga tikurarama upenyu hwakasiyana. We are just one thing, tiri chinhu chimwe chete, tiri madepartments ehurumende akasiyana chete, mabasa edu ndo akasiyana. Because ukazvitarisa kuti kune Chikanga, kune Murawa, kune Chikwese, inzvimbo dzinoenda. Kana toda kupinda munzvimbo idzodzo vanopinda kunopinda munzvimbo idzodzo, asi haisi committee of 7. Masabhuku nemadzishe ndiwo anoita izvo. Saka kana tikutora nenyaya yekuti wanhu imimi zvidzanai morispektana umwe namupi vachimupana zvigaro zvani zvenyu ndozviri important. Saka ukaona zhowe yakaita pameeting is because hapana munhu angaine decision yekuti ichi chinhu chataurwa awa kuti no isusu awa decision awa vari kutiwo decision yedu
ndei official safana usikabavisa sorry ma'am nanchikumbura tombondibonze zvese zviri kutaura sabhuku hachisi chokwadi uyezve ndisati ndaenderera mberi ndoda kutaura chinhu ichi vachidzikwa kakawanda kacho ndo vanga vari vidco chairman for the greater part yekutungamira kwavo ndo vanga vari vidco chairman. Then chechipiri vachidzikwe nepamusana pekuti pese patinotaura navo vanozochinja mastatements zvakaita kuti pese patinoita musangano wavanenge vachitungamirira nditore vhidhiyo musangano wavari kutaura uyu changamiri ndine efull vhidhiyo yavo zvese zvakutaura kuti Bonzo akamisa musangano hauzopera hauna kuzopera mindlove vakanditi ndakapusa mambo ndinokwanisa kuzogara nemupasi ndokupai share it moona vhidhiyo yacho yese which took about more than an hour. Ndichibva ipapo ndoda kuenderera mberi ndichitaura kuti zvakaitika ndezvekuti nyaya yemabricks vachidzikwe pavakaita take over kubva kumunina wavo ainzi Jeremiah Chidzikwe muvillage medu taita macontributions ekunzi magarasadza Sangweme neFairview vanocontributa each one anobvisa kota yake yemabricks each village zvoenda kuchikoro and it was moving well. Pakwaya vachidzikwe vakuita take over from munina wavo vakasvika vakazvimisa vachibva vatanga kuparadza mastate properties. Property yavakatanga kuparadza ipoultry house yemayouth which is on record kuti mayouth edu akavakirwa poultry house nemusangano vakaiparadza vakaendesa zvimwe zvidhina kuchikoro havana wavakakonsulta. Afterwards vakatanga kutora zvidhina kubva pane imwe building yange yakadonha havana wavakataurira kana kumbodiscussa nevillage. Then it moved on vakatanga kuparadza building matinoitira musangano nditori nemapictures vakatanga kudistroya zvakare imwe building yataifunga kuita storeroom ndine mapictures. Tichivabvunza vanotaura kuti handizivi zviri kuitwa nechikoro. Takambozvibvunza kansela aripo vari vidco chairman marati akatanga kuturunuka vari vidco kansela aripo tikati vachidzikwe tarisemoni ava vanhu vari kuparadza mudhuri building ichadonha vakati handizivi zvikazvina kansela munongoti hamuzivi sei muri misabhuku vakaramba but zvechokwadi building iyoyo iko zvino yadhirika yatova a danger to the community. Saka chakazoitika manje ndechekuti pakazonzi sabhuku miraisa sabhuku vidco committee of 7 ngaichimira secommittee of 7 ngatapiwa induction exactly seyamuri kuchitsanangurira baba ndiyo yatakapiwa kunzi musaita meeting yecommittee of 7 musina kudeedza sabhuku. Zvechokwadi takatanga kuedza kufamba chidaro taidedza sabhuku mumisangano yedu chairman nhasi havako vawirwa nerufu samasvikeni but vanopupura vaidedza vachidzikwe kumameeting yecommittee of 7 vachidzikwe vairamba kuuya. Saka imwe issue yakaita bone of contention ndiyoyo yezvidhina because vanhu vanga vari kuti sei isusu magarasadza tiri kungoita the only village iri kucontributa zvidhina kuchikoro and moreover mateachers acho tikaedza kuvapa zvichemo kuti tambirira imi sabhuku murudiwa kuvaudza sabhuku vakapindura vachiti handisi ministry ndinayo record yacho ikoko iyoyi vachipindura kudaro musi wevillage assembly yavari kutaura vakati taita mameeting mairi nevillage tichiedza kuonesana kuti what is the way forward nenyaya zvidhina because isusu takanzi munoshanda nevillage ndiyo yakasajisa kuti zvidhina ngazvitengeswe vatambotengesa zvishoma vatamira because vanhu vaiti mukazisiya zvakadaro zviri kubiwa saka takatengesa zvishoma and then the next meeting maminutes acho ndinawo they were minuted and signed. The next meeting ndopakachinjwa vanhu vakati hatizvati zvidhina zvitengeswe zvidhina ngazvigare zviripo kuitira kuti kana tikanzi kota yedu yevillage toendesa izvozvo vanhu mva vabvumirana vasainwa vanhu vakati hatichadi zvidhina zvinoenda kuchikoro kana tisina kuudzwa kunzi Fairview iri kubvisa zvakati enavhando iri kubvisa zvakati magarasadza iri kubvisa zvakati vanhu vakabvumirana and it was signed. Zvadaro next meeting vachidzwa pamwe vadedzera vakati inonzi village assembly vakasikoverenga traditional leadership act vakataura vakati ndini ndachairman hamusisina committee of 7 ichangoshanda mbichana nekuti handingakurimidzi kuvamisa ndinazvo baba pavhidhiyo yese. Vadaro vanhu vakaramba vanhu ndopavakatanga kupikisana navo and I'm not the only one and zvekunzi ndingataurira sabhuku kuti wakapusa baba
ndinazvo zvese handina kumbobvere ndambovhura muromo wangu ndichitaura kudaro. Mina ndingopedzisa baba, ndoda kutaura kuti sabini Mambo Mutasa vachidzikwe. After that ndipo meeting yakapera kusvika kumagumo, vanhu vakaombera vakanamata. Mukomana uyu nharo dzaakaita dzanga dziri dzekuti inini dzezvidhina neyo dzembanje nekuti inini ndiri kubhadhara mwana wechikoro, but meeting haina kupera, yakapera zvakanaka, vanhu vakaombera. Then afterwards vachidzikwe mumeeting imomo vakataura vakati inini nhasi handizvida discussion, ndoda kuti vanhu munditaurire zvichemo, mandiudza zvichemo ndoda kuzviendesa kuna ishe, ishe achazviendesa kuna mambo, mambo ndiye achazotipa directive. Vanhu vakati iya wo zvikanzi saka vanoiti vakaraisa point voti handidi kunzwa mhinduro, toda kumirira kuna mambo, ndiye akaiti mhinduro yavo. Saka isusu takafunga kuti mambo zvavanogara naDDC tichanzwa takudedzwa, mambo vagara naDDC votaurirana kuti what is happening kumagarasadza, hatina kuzonzwa response yekubva kuna mambo. The next thing takaona zvidhina zvakuturunuru, saka takaenda kunozvistopa tikati no baba chidzikwe, muri kudzera munhu ari kutora zvidhina. Ndakarekodha futi that incident iyoyo, vachidzikwa vakataura vakati handisi kuziva chiri kuitika, ndangonzwa zvidhina zvoda kutorwa saka ndaya kuzozvimisa. But later on vakazoti ndatumwa naishe. And chinonyanyorwadza baba Mutasa ndechekuti vachidzikwe pese pavanotaura about that school vanomuemphasiza nyaya yekuti chikoro ichi isiri Methodist, chikoro chisina kumbovakwa ichi. Isusu toti vedu hurumende yedu yakaisa CDF, isusu taikanya zvidhina, sei muchigara muchingotaura nezvekuti iMethodist? Methodist is just a partner. Ipapo ndopatakatanga, ndopatinozobvunza kuti vachidzikwe tradition yacho tikakukumbirai kuti baba ndimi vetradition, tiri kukumbira kugadzira matoro nokuti matoro is a cultural identity, munoramba. Radio road tikati tigadzire, munoramba. Dam tikati tigadzire, iko zvino dam redu rakatotorwa nezimo, so if you don't do anything about this dam richayidika, rigadzirei. Vachidzikwe all the time yavanga vari Vidgochia vairamba kuti rigadzirwe. Kutaura kuno the only time vakamboita sabhuku chete pana Vidgochia anonzi Comrade Chinda, vakanetsana naye zvakare in the same way yavakunetsana necommittee of 7 yedu. Baba kutaura chokwadi, isusu hatina nharo neusabhuku. Muvillage medu makatomboita munana, hatina kana nharo. Samari yenyu ndizvaropa nasabhuku yasana zvonyasa sabhuku zvisvika muwadi wakapusa. Vhidhiyo iripo hatinongoti vakapusa. Muromo hautauri but narration yenyu yese iri kusamaraiza munhu wasabhuku. Pamusoro baba ndatikumira kumbokuza. Mambo Mutasa ndokumira kumbokuza. Order. Ngatiteso inini nyaya ndatona pairi, nyaya iyi paingori cheta, ingori between traditional leadership necommittee of service. Ndopana nyaya iyi ndopa murudonzerana masimba. Uyu akati handizaro, uyu akati handizaro, but marozi enyu akadii It is the same school for everyone. saka ini chandokumbira chaidziwe, garai pasi aiti chandokumbira ini, garai pasi, imugare pasi, chandokumbira kuende kuzi endai mogare pasi komitosevi nevideo Comrade Maswere ndoche abafana kufi. Vidgo iyoyo gara pasi necommittee of 7 handiti mogara pasi moita map the way forward, mozivisana zvinhu zviri kuitika pachiarea menyu, motanga mauyirirana musati maita chinhu ichocho, because at the end of the day chiri kuitika chamuri kuona inyaya yekuti muri kana chimwe chinhu chakuitika wamwe warubva waenda wakadai side vasine chakati, because if you check pane zvamataura zvese, you talked about the destruction ye-youth politics in itself, it then becomes a political issue. The moment you talk about government property being damaged, and you are talking about my youth is zvavo zvakadii zvakawangwa nechii.
So it becomes a political issue. So ndokuti nini bvisai chinhu ichi kupolitics moita chinhu ichi sewagari wemasaungwe, then coexist committee of service netraditional leaders zvatopera anochera meeting here then I think kupane kudonzerana the structure ikuka this structure yasawa this meeting ukati ngavanogara anenge akakamira kumberi ndiani chairman no nasawa zvinhu zvagara zvitosiyana. Committee of service nedandasapo zvakatosiyana. saka the meeting Political, it's a political thing. It's a political wing. Yakagadzirwa kuti kuma at least settlement kwaisodza kuna masabu. Hakuna madzishe, hakuna madzimako. Saka vanhu vainzi ikoko chiitai the eye of the government, committee of service. Saka nyaya idzi ivi nyangoma allocations eland kumapurazi kunechi vanhu vaisa recommendation committee of service. Yakatanga itungamirwa naSarbo. Committee of service ichitotanga ichitouya anditi angatori chairman wecommittee of service then tati famifami pakati apo pakazoya umwe DA akauya ndiye akauya kuchiedza zvinhu paakauya sa iye DA iyi ndo patikaibva ti hakuna masabhuku kuchi madiseto ndo pakabvagiswa masabhuku wamachairman echi emacommittee of service. Ipapo ndo pakaita sei ndo pakaenda kushatiswa chinhu chiya. Now that masabhuku adzoswa futi kuti system kuti pamutemo wari gepi ravo position yavo yavangaenda committee of service haisipoma because sabhuku ndiye angati chairman wecommittee of service but pawakabviswa anditi it means kuti munhu akaenda kosata take up position yachairman wecommittee of service apolitician and hasiri traditional. Sorry, sabhuku wedu akasarudzwa kuita vakavhoterwa kuita chair wecommittee of service twice. Tiri kutaura kuti chinhu chenyu kuti mushande zvakanaka musina maproblems, itai decision muri pamwe chete ende madecisions akawanda ari kukanisai madecisions amuita muri mega committee of service uyo achiitawo madecisions ake ari kupi kwake nevanhu vane pari kuuyawo kwamuri ari kuti ini ndikushanda nani naishe ndikabva kuna ishe ndikuenda kunani kuna mambo handiti wereza zifanira zvekushanda mashandiro api iwayo ndosaka ndoti go back but sabhuku ngaaite part of committee of change mushande mese zvakadii musakadaro kamukaramba muri kuti awari kuexista wega awari wega hakuna because it's not going to be easy kuti muite chii mupe decision zvakafanira kuti reta who shares the video ndopotangira nyaya chiva video inochaiwa nasabhuku pamusoro wati inochaiwa naishe video inochaiwa nasabhuku ndosaka kuti endei mugadzise chinhu ichi kuti chiite chii chimire zvakanaka kuti musaite sei musaagiwe muchinetsana zvamuita because already mastructures enyu mamiriro yakaita zvakutanga kuti video imwe mhuka iri yega sabhuku nekomiti yake imwe mhuka committee of service imwe mhuka that is wrong. Video inofanira kunge iri inclusive uchi mastakeholders ese andizvo ndiyo video iyo ndiyo iri inclusive uchi mastakeholders ese anenge ari muvideo asi ichicheva nani kana takubva apa takuenda kuwati andika zvakudhipenda nawo kuti the political economy yakamira sei handiti kanzera ungaitwa kana tautaura nenyaya yawadhiku kanzera is also part of
anongona atoripo pacheya vaisa anongona asi isharianocheya chii ward assembly kana ya ward assembly inochewa naiki but kana ya ward development committee councillor ndosaka ndati it now depends kuti kwenyu kwacho kwakamira sei handichaenwe ndine mubvunzo baba kuti tisanoita confusion ndachida kunyatsotaura kuti panoti sorry pamusoro handiti mati kune vidyoka kune committee of 7 ainida ndangu vice versa nokuti tinowanzo interchange mastai yavo committee of 7 ndiyo inochewa nani na committee of 7 chairperson saka kugara kwese ndopana ndati unyatsotibatsira chaiti kana chida kuita meeting yecommittee of 7 chairman wedu aitotaurira sabhuku kuti sabhuku toda kuita committee of 7 toda kunge tine sabhuku wangu asingauyi saka ipapo ndopana ndiri kuti taitadza here kana taitadza chairman ndonomutaura kuti chini taikanganisa because ipapo taitira kuti tishande chese navo but vairamba manga musingakanganisi ba asi iya kuti manga musingambozivi kuti ari kustructure ipi ari kustructure ipi imi maiti kumudaidza kwaita ndouya handiti mainoitwa ngesipi ifepi but it's not a but it's not baba aiwa izwai mailo muri kutaura kuti taidaidza chiramba but koimi mamurundaidza sani sasabhuku sabhuku achikuya kupi kucommittee of 7 achidaidzwa nani committee of 7 ndokanduti kana taikanganisa chitiudzei kuti taipangwa kuzviita sei ndosaka ndakutaurai kuti committee of 7 nasabhuku muri chinhu chii saka anoedza munoandastendere chinonzi vidyo ehe vidyo munoandastendere kana yemumaruzevha village development committee inochiwa nasabhuku then committee of 7 inochiwa na committee of 7 chairperson nokuti andoda kuti baba muno ndikude mandibatsira kwamuru kune village kune ward saka muruti ndikaitipatsirika vidhiko ividhiko whether kutauni kana kuruzeva kana itozivi vidhiko ividhiko ati kana iward assembly iward assembly ward development committee iward development committee yakafanana composition yemvura haichinji nekuti iri kwakati kana yatoziva ndiko itorimo kana patori nasabhuku it means kuti vidhiko itoripo baba ndopadati demandibatsiranisa ndabuda kuno ndati mambo ndokundoti mundibatsiranisa ndabuda kuno kana takuita meeting yecommittee of 7 inofanirwa kudeedzerwa nani mukangondibatsira ipapo toziva kuti apa ndopataikanganisa chairman wecommittee of 7 ndiye anodaidzira chii meeting sabhuku anodanwa nani ndibatsire chairman anofanira kudaidza sabhuku sabhuku is an ex official member of all committees in the committee ndozvaiitika mambo mutasi ndosaka tutika imi pamuri kumudaidzana ndozvaiitika exactly zvakatiteerera esimple thing takutore kuti esimple thing tati chairman wenyu ndianofanira kudaira chii ndianofanira kunodaidzani sabhuku committee yenyu zine ex official chii member asi kana takuya kuchii kuvidhiko anditika sabhuku ndiye anocheya chii vidhiko ende vidhiko composition yacho ine chii ine all stakeholders vane chikuita nedevelopment chii muvillage including the chairman wechi part of chii machechi manesi bachi ndozvatuta ndingasananguranga handisiziya kungopuwa pisi
You've got your personal issues. The muda kushandisa village muchikubvire personal issues. Correct. Those are mutual. You've got your issue clever. The law. You've got your issues. So come say some issues. You can't tell no girl. So the issues want to say village here. In that was one of the reasons why I can interchange of food. Something change the name to something like no. Musa don't we're not as okay because of my personal interest. No. It's not. I'm sorry, Mom does. The guy is a great question. Ndiri mugari wemamagara sasa uyezve ndiri mutungamiri politics, ndiri branch chair musango webranch. Ngai nditange kusanangudza panyaya iyi pakakangoitika induction yakauya comrade Mangwana. I think you didn't have very uncomfortable political. Thank you very much. I'm very uncomfortable. Anytime this will carry one. You go to the hotel, you say mazita hazo nditi zvakama. We are all coming, that's why I don't like that. Ngatibu isiera. The guy didn't have very induction kuna dzakaitwa grade zedu inokwana kuita 4. Even DC unini DDC wakachedza kutungamiri wese wakaenda kuotwa wakazama kugara nawo pasi kuda kutaura nawo simakwikwi wanga arongoramba aripo kuvillage kwatiri kubva mambo nedevelopment akusina nenyaya yekudhonzerana nemango onovaimika nabana nekuti masimba vanhu vari kudini vari kudhonzerana. Umwe akapinda pachigaro umwe anoti dai munhu asina kudini asina kupinda. Ndio nyaya yehupenyu. Sambu through ishe songwim ronga izwa kusangana navanhu ku village ko.